Welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Sitanadziva wodedzera kuti iwe makandiwa kana usingadi nemari yako taura ungavige mabinocular muhomwe dai wakaviga ako musiko wegudo dai zviri nani. Handizi guys noti kuditirai munze zvari kutaura. Ukoona ndara kana musingadi nemari yenyu ngotaurai. Because pafair chaiboka hapana munhu anopindira chipositori kana kuti aite ng'anga achida zononga mabinoculars akazobara mabinoculars muhomwe dzevanhu. Dama muda vanhu vafembereka damakaisa kana musiko wegudo muhomwe kana kuisa kagumbo ketsuro unzwa kana bute especially bute damakaisa bute muhomwe. Vakomana vauyazi kutaura umo mune bute umo mune bute ndarana soko bute riri muhomwe iroro. Ona because ndo zvinhu zvaanoziva zvaanogona zvaanoswera achiita shuwa mabaino hamndara kamusika nemari yenyu ka maungara mamotoda mudini mari yenyu hamunhu odosho munhu odoti hiriri otaura nendimi kuti abude nebinocular asi uyu kwana uyu. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naStana ari kuzviramba ari kudedzera kuti chitsotsi mukandiwa nechitsotsi chisingaite sei akaviga mabinocular aifanirwa kuviga chinhu chajairwa nevanhu chinenge musiko wegudo. Handizi guys ndinoti kudii. Thank you so much.